From kumabvazuva kusvika kumadokero, kuchamhembe nekumaodzanyemba, the Zimbabwean public is risen in one molded, united, and unmistakable voice, a people-driven call for continuity, stability, and progress. Zimbabweans from all walks of life have spoken with clarity and conviction, demanding that His Excellency Comrade Dr. Idi Mnangagwa continues to lead the nation beyond 2028, even to 2030 and 2035, so that the work he has begun may be completed for the benefit of the present and the future generations. Sarabina mashikubuda itogo panapa nezvigananda pachisapota neplan yavo yekuya panguva inochi-extenda team yemutungamiri wenyika yodobwa subscribe or like on the bell icon. Tikati popinda mashoko ezvigananda tonzi vari kuti kudii. Panguva ine anoenda mberi vachiti at the historic conference vanhu vakasangana vari mumweya womumwe chete, reinforcing unity and reaffirming their confidence in tested leadership. The resolution to extend the term of office of President Idi Mnangagwa and First Secretary ZANU-PF beyond the original 2028 end date to 2030 was not whispered. Rakaziviswa neruzha rwevanhu who see tangible development, restored national pride, and a clear national vision taking shape under his stewardship. The people went further, vachirayira bato nehurumende to initiate the necessary legislative and constitutional processes to give effect to this extension. The message was loud and unambiguous. Constitution yakagadzirwa nesu vanhu, uye zvekare tisu tichaigadzirisa kuti mutungamiri wedu arambe achivaka nyika. Another voice echoed powerfully across the gathering. Hapana achisiri pamutemo kana uchitevera kuda kwevanhu. Tinoda Emerson arambe ari muoffice kusvika 2030. Since assuming office, President Mnangagwa has presided over a new chapter of rebuilding and reform, modernizing infrastructure, reviving agriculture through Pfumvudza, unlocking mining value chains, stabilizing the economy, empowering youth and women, and re-engaging the global community under the banner Zimbabwe is open for business. These are not promises. Izvi zviri kuonekwa nemaziso in the roads, dams, schools, clinics, and renewed investor confidence. Ndo mashoko anobuda nyogwa panguva iro nezvigananda. Vanopedzisa in conclusion vanyora vachiti to disrupt this trajectory would be to interrupt momentum. Continuity is a development. Kugadzikana ndiko kufambira mberi. The people therefore demand leadership that completes the mission, consolidates the gain, and accelerates the march towards Vision 2030 and beyond. This is not about personalities. Inyaya yeramangwana renyika. Ndo mashoko anoitaurwa panapa nezvigananda. Imboudzawo munoti kudii pamusoro nevision yavo yakuya vachipusha mutungamiri wenyika awa to 2030. Ina comment section medu kuridza pafunguro enyu. Subscribe or like.